nda pangati nzvimbo kuti muntu takapona ndimudhari kuzite ushanda sevana vakushanda paje vaudze vatuudze ndokutaurira babwenyu vari ndiwo varapa ndokatotaurira papa vakapiwa nani munhu pamusoro idai inini munhu ndakapuwa nasabhuku matric chisauka muna 2000 ndapuwa muna 2000 ndakabva ndasumuka pamusha 2018 chibva ndasiyawo mhuri iri pamusha ndaisa iri pamusha mugano ndange ndakavaudza kuti mugano wenyu munoperera apa neapa neapa pamunenge muchasi muchisevenza 2018 pandakabvawo pamusha vakavanifonera vachiti baba pamunda penyu paipai pamakatiti ndo pamunda penyu paipai nhasi noda kuza pazamunda penyu ndakati aiwa pamunda ipapa ndo pamunda pani pedu ingawani mupurisi wasabhuku akatipasa mugano handari kweri kwamurumbi ende munomuona mumuudze kuti pamunda paipai pamakatipa nemigano yacho pakunzi nhasi no hapasi pani hapasi pedu ini shona nikusimbisa ndekuti pamunda ndepani ndepedu nechimwe zviri kushoshoa ndini nokuziva kwangu nokupoa ndakatonani nasabhuku matric chisauka ndokuti pamunda ndepamwe asi munonzwisa henyu rukova nemunda munozvinzisa kuti zvakasiyana zvakadai rukova nemunda ndisingazivi hangu kuti siyano wacho panorimika nepasingarimiwe munopanzwisa here ipapo ndopanzwisa saka pari kutemwa pamunda here kana kuti pastate land nzvimbo yehurumende pasingabvumirwe kurima pari kutemewa panokodzera here kurima kana kuti mutemo hurumende unoti 30 years kubva murukuwa pange pafange paitasi pachisenzewa ndemutemo chai singazivewo kuti maziviro angu kuti zvinenge zviri opposite here asi ndozvanakanzowo zvichitaura kunzi 30 years kubva mupi imi mari kukutsura yenyaya iyi ndisabhuku here kana kuti pane umwe muri kuzwa nenyaya yemugano pamusoro hangu inini ndichipirwa nhau iyi ichitaurwa ndichifonerawo sabhuku madhimba haana kwasaka achirudzowo kuti wandi kushupa naye panhau yeseteni apa ndinoshamisewo kuti maybe ndikushupa naye nachangambire nhasi kana kuti nani stateland inzvimbo yehurumende isina namambo nasabhuku matimba pamuri kunetsana kwari kwasabhukani matimba ndandiye sabhuku wangu imi muri kwasabhuku matimba nzvimbo yamuri kunetsana iri kwasabhukani makanya here mukuudza zvekutaura mwana kana ivo vakapinda mazvikwamakanya iyi stateland mataura kuti inochengetwa namambo ndati ndipewo marisiti ekutema miti kwakaitwa nevanhu ava vakachaya zvidhina ndakavatumira gosi handiti ndakavati musazoite futi musikanzwa iwe ndobva vazotema miti churu ndechamambo ko ukaona mapfupa pachuru ipapa kunoita sei izvozvi nditori nemapfupa ari paisa izvozvi but makakumbirani churu ndakataura kuti vana vangu vari kuchaya zvidhina vasiyei ndakatumira uyu murume uyu akataura nevana hamuna kuona murume wacho akataura nei pekutanga ndindaichaya zvidhina ndindakaona iwe wakaona iwe wakavaona ka vakati chii vakati uchaya zvidhina munzvimbo musiri mei indakati munzvimbo muno mari uchaya zvidhina remedu pakatouya vanhu vatoganhwa navo panzvimbo ipapa vanoti mimi mamufanira kudarika pamuchendawo yani wawakupinza wamuganhwa naye wakwachiota ndowazviona manje ndakatonga nyaya nachiota ichi 2021 vanoziva kuti nzvimbo haizi yavo ndakatuma vanhu ndikavaudza muganho wavo pavanoperera nepanoperera stateland yepo kuti ngaichengetedzwe panopfudzirwa mombe nekuita sei ndakarambidza kuti pasaiswe munhu ipapa pasatemwe miti ndosamuona pakapfirira ndosaka vanhu vaakunetsa vachiti vada miti kutopachengetedza kuti kutopaita but makanya zvidhina
ana dambudziko muda kuvaka imini dzimba dzenyu mazotema miti makumbirani kutema miti zvanoda kundiziva. chakamiri papapo vana vakakanganyisa kana vakatema pastate yambuti tanaso kuti state land asi ni pavaindifonera inini ndaiti kana muri munzvimbo mandakakuratidze kuti ndiwo medu saka dzanyawo dzipafoni kuipapa nhasi pamabva waona ukumba mani otarisa here nzvimbo yacho nairi kuita mutauro inini ndangobva handisugara kuno ndangobva takosangana vasakatomirira nditose kutweuroda ndichivabvunzawo dai maenda kamanoona kuti ndipo here chaipo vamuna kupinda here kusiri kwedu ndopaitika mistake pa inini ndaingotiwo semazuva vaindiita ndakabvunzisa kuti makatedza here mune mugani makaenda noona here putwa sabhuku murumbi angari panguva yacho sezvo nhasi sekuru mukomana ari kutaura pano kuti nzvimbo yacho ndeye kwasabhuku makanya here munoti kudii nazvo ndirapamusori andakuti ndikwasabhuku nyararewe dzedzeri dzinozo ati nzvimbo yacho ndeye kwasabhuku makanya here moti kudii inini ndindineziya mugano iye kana akapinda munzvimbo yekwasabhuku makanya iri iye ari kuziva ndiyakapinda munzvimbo yani yesabhuku makanya iri zvinova zvaopposite penyu muri kupaziva pangu ini ndinopaziva kana akapinda munzvimbo yesabhuku makanya iri sekuru akati paramusha muruziziva here kuti mai chiota nzvimbo imwe chete iri kushanda vakomana ava ndakaitonga panapa mai chiota achiti nzvimbo yavo nhasi vakuti haisi nzvimbo yavo ya nzvimbo yenyu hanzi ndo mugano wavo vadirei kukuparisai mhosva pamusoro changamiri ndodara kuti nyaya yenzvimbo iyi ikabanga kana ndazopindawo mudare nhasi uno kana gona kunge kana muchiti makaigara 2021 sezvepamapepa penyu ininiwo ndichizopindawo nhasi zvinova kuti kana gona kunge akaake chitatu nyaya yenzvimbo imwe chete sei ndiri kudaro nawe iyi akambotaura nezvayo ere musi wayo akataura nezvayo ndanga ndirepo kana singakanganisi igononga yanga 2016 here or 2017 ipo papa ikatongwa mudare namambo yakatongwa tiri paground ichinzi munda wandowani makurukota paakafamba vakatedza nzvimbo iyoyo vachifamba nemurukova ichisvika painoborera rodi iri kumhiri kwacho kwerodi ndo kwanga kuri wani kwangu ndikupirwa ndakaitiwa payakatongwa ipapo yakanzi nzvimbo iyoyo ndeyani yakadzikirwa ichinzi nzvimbo iyoyo estate land but yanga sikayambukire kuichenda dokurodi inini handina kunge ndakaonawo shoko rekutaura nechikonzero chokuti hatina kunge takanzi anasambukana anani ndasaka tiripo papi yakadhikilewa ipapo pagore 2017 oro 2016 ichinzi state land saka nhasi uno haichisiri state land here kwete kuti nhasi haichii state land ndikutaura kweini ndichiti pava inini pandainoperera sekuziva kwangu panga pane goronga kana kuti waterway ichitaura nzvimbo iyi ndakaona kunge kana ndakanzwa kunge vaiperera pandaisvika inini ndichiti ndepamugano wangu namai chiuta urati kureva kuti pamunoperera imimi kune state land yakazvimirira kune nzvimbo manje yaishupana vekwachiuta vekwamakanya iri ima musvike ikoko hatisvike ikoko haisiriyo here iyoyo yacho yachawa ndisingazive manje kuti vakomana pa vakanochaya zvidhina ndizvakatsanangura pai ndisingazive kuti vakomana pa vakanochaya zvidhina vakayambuka here goronga vachiita nzvimbo yakadzikirwa naishe kunzi estate land muna 26 or 2017 goronga ramuri kutaura ndori nemunda unobva kumusoro uchidzika uyu handiti kubva kudzimba dziri kumusoro todzika nemunda pozoita goronga pata goronga zvinobora kurodi kao rodi kuenda kwana murumbi kai nechekurodi goronga iyi inini ndinosvika ndibva kurodi ndisvika mugoronga handiyambike goronga riri ndichienda kumiro tisatera mbiri kwedu mbiri yenetsana yekwamakanyere nekwachiota azambokuenda isaidiwo ndoiti yainzi state land iyoyo aiwa yacho yaivainetsa ndo yainzi state land yacho yaivainetsana ndo yainzi state imimi apa hamusi kustate land hatisi state land isiso pane varipo here vangazive nyaya iyo kwana makanyere muka henyu mutauro pamusoro yechangamiri
nzvimbo iyo yavari kutaura chifu vakauya vakati estate land kubva pachiota padhuze nepamba pedu kunosvika kurodhi tina chifu naivo babavo neshamwari yavadzigarwe tikafamba tese tikatendera kunosvika kumunda kwangu kuzasi tikadzoka nokupikisana chifu vakati nzvimbo izvi handigoni kukupai yangu state land ndofunga pane mukomana mudiki ari panapo mwana wavo uyu takamusura gore rapera paseri tikati chifu akati state land akati hakuna zvakadaro uyu ari pakati tikamutsura but ivo ari kupikisa kuti hatipirwe nzvimbo nemugano nasabhuku asi da kuona chifu wacho yezvuka paravika nhangu baba vangu nhasi mauya ndokukupai gauni zvangu mupfeke ndima mamboka teribvisa akaituka iyi vanhu venye vaakutonga pamusoro changamiri ikoko ndononzi kutadza kwevana manje anoti kana vati vada kuona chifu wacho ka vamuona ndakavatumira mupurisa wangu ipapo vakati vada kuona mambo chaiye quest gweta renyu rikataura kuti itai kuti mutsvagewo mapurisa hamene kuti zeta rapi yapinda papi inini handagweta inini ndibaba vane wavataura anzi muvakidzani anomirirawo nyaya anozvimirawo nyaya dzake fanike apa kukana ndakafamba nemi ndakakuratidzai pamunoperera kuvana vari kujambirei changamire ipapapo pachezvangu ini ndakazvimirira ndodara ndichiti pamakafamba ife pakafambwa nemakurukota tese inini ndakasati takagara ipo paipa takajirisa zvake ndio pandakasati takagara ndanyaya iye kunze sati takagara inini hana kufamba kusati takagara inini nyaya yanga isiri yani yanga isiri yangu indanga ndangouya kuti pachanziwo ko samugano ndepana ndakamiriwo nditi ngano ndoperero apa bati nguwa yekutaura anonge ndakaipiwa ndanga ndiri munhu wozva ndiregerera ndichifamba ndegani mimi samugano wacho anomira pastate land andati state land mama akagara pasi vana vakuenda pacho pandikati pasaendwe penyu paripo pamaichota paripo peava kwamakanyairi paripo saka tori kudii vati vada kuona mambo mandoona vana vakakanganisa ininiwo ndafikidza kuti tichapuhwa nguva ndakavarirwa panguva yacho pazvaitika apa vandoona mhino muda uri kuita sei mandoona nai shama vekwachiota ndo here vane munda uyo anti rodhi munda uri pamira ndizvo ndovari chikonzero neiwo uda kureva nhema mudare dzekutaura kuti hamuna kuenda pastate land imi makachaira kuchuru chinotori kudhuzi nerodhi yacho yakagarwa nevanhu inini kugara kwese ukandizviziva kuti state land asi kuti vekwachiota vakauya vakati apa ndopa panodarika apa ndokunde kwangu saka state land yamunoziva imimi ndeipi yainetsana kwamakanyaire nevekwachiota ipapa izvo zvandizive zvangu asi tingave takakanganisa kuona here kuti imimi makajamba otaway yamakajamba makasiya kuotaway mukajamba mukauya kudhuzi nerodhi chaiko wozenini kuziva kwangu inonzi ngano igoronga iri chinodzika unosvika kuzasi kubva pachuru chamai chaira papekakeka chinodzika unosvika kuzasi kubva pachuru chamai chaira cheche otaway iri kumusoro kwechuru here kana kuti iri kuzasi iri kuseri kwechuru saka kana yaenda kuseri kwechuru kurevera kuti munenge musina kupinda here kustate land because otaway yaenda kuseri kwechuru kwamunofanira kunge muchiperera paotaway musina kuyambuka otaway tinotangira papi state land amai pandika kurevedza kozi kuseri kwechuru ichoche ndokwandaitozi ndopane mugano tera iripoa rinonzika kuzasi unoputa mbanje kana makakanganisa chiti state land iri kubva kudhuze goronga rekumba kwedu kunosvika murodhi chaimo nokuti murodhi mako rodhi kwacho kwavari kuti ava ndekwava baba dai mwari andibatsira ndofunga vakaita katatu vachitsurwa nababa makanyari vari vapenyu kuti musateme huni apa ivo baba atoni chaivo ndofunga uyo ndakamuudza waindikati taura nhamba dzababa vako ivo pavakangoona kuti amakanyari vafa vakabva vati nzvimbo yayedu ndipo pataitoda kutogara takatosiya zvidhina kuti tisagara ipapo magariro atikaita kuye kuye takagara kanzuro isingabvume pepa racho ndofunga ndinaro vanga vasipa ndofunga i1993 takatombopirwa matsamba nekanzuro kunzi ibvai imimi ndazoseunge muri kuti maifanira kutogara ipapo ehe asi ndambozwa muri kuti nzvimbo istate land aiwa isati yaitwa state land nachief kuti vagare ehe takaisa zvidhina zvedu ipapo tichitanga kusvika ikokuko tichipirwa nasabhuku steni richisauko kuina chifi
Tengirikina. Bereo. Picture tanga tatugara. Bereo. Ndofunga nzvimbo yedu takatoendera kuZim Rice. Vangu asipa kuti tiiwane. Yakatoshandwa nzvimbo yedu. Ndofunga pane zvidhina ipapo apatambonetsa asi kungoti munhu kana aine nyaya dzake ane nyaya dzake chete. Takatotuta zvidhina nitarakita tikatoisa ipapo. Baba vakati tikabviswa tikanzi nasabhuku vakirewo chiri kunetsana. Tanga rugore ripiro. Ndauziva gore ramakafambira nzvimbo iyoyo yenyu. Zim Rice chichi gore ripi? March 1998. Vanga vasati vatomboya. Pane patove nezvidhina zvokuti munhu chaiye ane pfungwa dzakakwana hatombopinda panzvimbo iyoyo. Handisi kutuka ndikutaura pane zviri kuoneka kuti apa panzvimbo yemunhu but still tanesana namai chivota chifu akauya akati estate land. Isi takanzwisisawo kutaura kwachief tikabva tadi tasiya tikati estate lands. Saka pacho pakatema vakomana ava ndopakuti estate land iyoyo yakaitwa state land nachief estate land. Ndofunga uyo mukomana takamuudza achitema tikati chief akati estate land tanetsana namai chivota chief akatora nzvimbo same time ona kuti mukanetsana chief anotora nzvimbo yake. mimi muda unopavakirawo zvenyu ipapo. Taida kupavakira asi kana takutovaka kutotanga tataura nachief hatingova tisina kutaura navo. Kana vati hapaiti hapaiti. Sekuru, ndinoda kusura vana venyu pamberi pavo. Vana venyu vanodonisa kuti havana mambo pamberi pavo. Maninja. Pamusoro chengamiri. Zvine munoziva tsika dzenyu, ava vasi kuziva tsika dzenyu. Handina kugumbuka, ndikutaura nemi zvakanaka. Napendamo. Ndosaka ndikukumbira kuti dzenyu kuti mazuva kuti vana ava unokanganisa kwavo vari kuzvita muninja wavoshanda. Inini mutaure navo pamberi pangu. Vana venyama. Matendamo. Vakomana. Ini handigari nini. Kugara kwangu munomu kuda kwa Changamire. Ndova ndipasani pokugara. Ni munhu pokugara. Failure to respond. Zvanenge vachitaura. Zvichida kuti dambudziko kwamuri. Haikona kumira utsurwa nini. Nendenge ndisipo. Kana muri vana vanoda kutsorwa mubocha cho vakabereka. Vana mucharasika pakurara. Atendamo. Chienda munotora mbudzi mbiri dzandikataura. Mubhadhare nokuda kwekutemwa kwemiti. Matema machenesa state land. Isi kuti kuchengetedza environment, imukura environment. Maifanira kukumbira. Tikukumbirawo huni dzokupisisa zvidhina zvedu. Handai kunyimai. Yakutsvagiraipo kuti muteme. Kana kutaura sabhuku kuti pastate land apo tendera vana kuti vateme. Iyo kuti munopinza mumwe munhu mukati menyaya dzenyu. Tine masection aripo kuti kana munhu apindira basa ramambo navosvita ari pokutanga. Section 48 Traditional Leaders Act. Munhu ye unonyura. Rongoti ava vamamba vari kupindira basa rangu. Kana musingazive bvunzai modzidziswa moziva. Izvozvo zvingadai vachita basa vana vezvozvo. Vari kumanese foja nezvimwe. Takatuma sabhuku ndakuvarambidza. Maona ndichikutorera zvidhina zvenyu. Pandakaziva kuti vana but futi vari ngonongo vachitoda kutotengesa. Varota mari. Uye zvipanto nevanhu vatoziva kuti apa pane huni. Saka isusu ngatichikonnaivhai vana ava vatipe huni dzacho. Ambuya ava vari kusumira vana. Ambuya venyamuti nikiziva. Maichota ndikambotonga. Ndakafamba netsoka dzangu maamuripo makazviona makasara makagara pasi. Zvodai takafamba tese. Ngene ndakakuratidza aiwa imi sekuru munoperera apa. Amai ava vanoperera apa. Ava kona makanyara vanoperera apa. Iyi state land ndakati siya yakadaro. Statement pamusoro chengamiri.
statement paipai mabudo yakaita ndakaita kuti ndambe takagara pasi. Okay. Statement yakanzi ngatifambe tione nzvimbo yechikunetsana vanhu. Ndinofanira kugara pasi kuti hamuna wamukunetsana naye. Ana unetsana naye. Ndopasana tagara. Zvino vana manje vaita problem manje. Pamukafunwa nevana pamukati ndikwedu kwese havana kuziva kuti mukuti ndikwedu kwese muchiperera papi. Ameno ndiri kunyepera vanhu. Hamuna kufonera babonye. Ipapo takafana. Vakati ndikwedu kwese. Nzvimbo yavakatidza kuti idzo yedu iyi ndokwavakataura kuti ndokwenyu kunzvimbo ndenyu yemene. Asi kamambobvunzwa pana kuti hanzi churu kana chiri apa goronga riri kuzasi. Muganhu unongori papi? Unongori kuno kumusoro here kana kuzasi kwegoronga? Saka zvimwe zvezvinhu mufana unogona munhu kuhwanda nekamunwe so but miri wese unongori panze. Bvunzai mudzidzisise. Muri kwaSabhuku Madhimba kwamuri kuita zvinhu muri kwaSabhuku Makanyaire. Torai Sabhuku Makanyaire vamira apa. Torai Sabhuku Madhimba vamira apa. Inzwai information kubva kuna mambo venyu ndokubetserai. Andikurasei. Asi makazona ndakurovai neshamhu yandikurovai naye. Imwe yacho ndakasa munyu inorwadza sekuru. Kutenda. Handidi kuti ndisvike ngavasandisvitse pakadaro. Vana venya. Kanganisawo pakutaura. Ndinotenda nekundinzwisisa iyo zvinokutenda nokuuyawo kumatare kuzomirira vana venyu. Kana vaya munoma vari maninja tinogona kuitawo zvouninja. But uninja pane paunozosvika paunozokwadza rimwe divi. Hatitonge tichidaro. Toda kutonga zvakanaka tichiwirirana kana tichikurwa nekashamu tokurwa nekashamu ngatiite so miti inoda kuchengetedzwa. Ndiyo mhepo yatinofema. Handisi kuda kunzwa kuti miti yatemwa zvisina tsarukano, zvisina matsamba eforestry, eEMA, ekanzuru, yamambo kana yaSabhuku. Tofunga ipapo ndajekesa. Hatingochenesa sango patisingagone kunorima. Munhu anotoyawo kumbira kuna mambo kuti kana iri state land, state land. Inzvimbo yatotochengetedza. Wafunga kuitei? Ndafunga kuisa chakati nechakati nechakati. Takuchishedza vanhu vese vari papi pagungano ipapapo toita inonzi village assembly yekwenyu ikoko ponyorwa maminutes ndoendesa kukanzuru maminutes wayo. Paitwa village assembly vanhu vatenderana kuti nzvimbo yanga iri settlement kuno kucommunal land tauda kuti chiisa zvakati haisina kuaffectwa kuti mombe dzichadai kana kuti environment ichadai totenderana. Ndopanzwisisa. Asi nechikumbiro. Ndinogona kunge ndichirasika futi kana ini. Asina kuchikumbirawo kuti apangaitewo here zuva rekuti sababa ndauyewo panzvimbo. Koyawo nhumbi yenyu inoyazondatidzawo kuti statement yamambe inosvika apa kuti vagenzerwa vachipara mhosva. Tinogona kunge tichisenza panzvimbo yatenge tichiti ndiyo yedu zvakare zvichina ndokuratidzwa kuti kwatakataura nomupuso Sabhuku panguva yatakapirwa zvichiita opposite nezvipana panasi. Akatanga kugara ipapo ndiani mimi nana Makanyaire? Ndakukwa Makanyaire. Saka anoziva nezvenhoroondo yemaboundaries ndiani pakati pevanhu vaviri vava? Mupurisa anga ari pakati pedu akatipa so akafamba achitema muganhu. Handiti asi ndichiremekedza munhu akatanga kuvepo. Ndizvozvo. Handisi kukurambai, handikurasei, ndinokudai. Asi makazona ndakuzokurovai nesamhu nemunyu panenge paipa. Saka zuva iroro rinogona kutadza kuitika kana kuitika nokuti ndenge ndakushanda kaviri. Kuuya paground. Ndokutumirai nhume pozoita magweta aya asina kuuya muno mudare akufurira vana vangu ava. Haizoita zvakanaka. Ini pane zvino hazvitaura yemagweta. Asi ndikutaura nhau yekuti pakauya gweta sekuru. Mupurisa wangu akandiudza kuti azonyora masamoni muzoya kunoko. Dai ava vakaripiswa mbudzi dzavo 2 vakanyarara ndasina dambudziko navo. Po ndikuti zvidhina zvavo ndingavatore, handisi kuvatorera zvidhina, ndoda kuti kurarama kwavari kuda kuita. Matema zvisina tsarukano nyaya yangu ndakatoitonga kudhara. Ndoda mbudzi 2. Anakwati momba. Mupurisa wangu akashorwa. Zvani paudiwa muzoita rapicha ichai. Ipapo pakushora mupurisa maenge matuma ipapo vakakanganisa. Vakati vari kuuya pano saka ndakavamirira kuti vauya hameno kuti marigiri kuuya navo.
vari kupi mechota ipapo vakakanganisa asi inini sechikumbiro changu sababa ndinitogona kuorit ndikuti nditambira mhosva dzese dzakatonya vana ndogamuchira vana vavande vamwe saka ndiri kuchikumbira sezvamataura kuti tanga kugara inini namakomakanyenziyani shuwa kwamakanyenzi vatanga kugara asi nepandakaya ndichigara ndakaudza kuti ndopera apo ndoperera apo saka ndiri kuti kana akatodza kuti ndinepera apa ndinepera apa kana ari ndiye akanyepa ndakuti parisa akozva ndisvike pakupara mhosva nhasi sekuru akakuti mugara apa hana kunyepa nokuti vana vati kawaterway kari kuseri kwei kwechuru chavakazonochaira kureva kuti churu chiri mustateland saka hana kunyepa akakuudza izvo vana vatata vasingazivi vada kutodzidziswa kuti vanga vasipopatikata dare iroro hatichada kuramba tichidzokorera nyaya yakadai ndatendangu ndakuda kuti ni tichizouya tozokushedzai paground torai phone number yebaba zova toenda paground tobva taita sei tavaona vakomana musapariswe mhosva